handiwo maitirwa azvo, pane zvangokanganisa. Saka mufundisi wedu Pastor Murinda vaenda kuma youth, saka chingotogashirayiwo kuti nditaure kwamuri, pangaite problem. Chitongogashirai zvakadaro, zvinokanganisika, zvinowanika, asi mukupera kwezuva zvinenge zvagadzirika. Ivo Elder Ketani, muimbi anozikanwa nevanhu vakawanda, vane madisk avakauya navo but mashoma, maflash disk avakaisa maalbum avo ese ipapo. Pane masongs more than 150 songs dzavakaimba. Saka madisk iwayayo ndinawo, vanoada munoskondiona asati apera, kubvira kualbum yekutanga kusvika kune yekupedzisira. Imusic inokomborera zvakanaka. God bless you. A true love story ndo chidzidzo chedu. A true love story ndo chidzidzo chatiri kuita nhasi. A true love story. Saka toda kumbotarisa nyaya dzerudo. Vangani vakagara as couples vasina kuya nevarume venyu? Haisi mhosva ba, it's okay. Vakagara as couples wherever it on. Maibetera makagara kupi? Handisi kukuonai maibetera. Vari kupi? Uri kundiona here? Ndiri pana bo. Right. A true love story. Handiti ka, tinotanga kuverenga kuna 1 Samuel chapter 17, tobva pavhesi ya 54. Muverenga ari kuno kumberi, tinomhanya munhu wamwari kuti vanhu vasakotsire. Right. Verse 54. Verse 54. David akatora musoro womufiristia akauisa Jerusarema. Yes. Asi nguo dzake dzokurwa nadzo akadziisa mutende rake. Right. Zvino Sauro wakati achiona David achibuda kundorwa nomufiristia, David achangobva mukuru Goliath, akati kuna Abineri mukuru uyu, akabata musoro waGoliath uchichuruka ropa uri mumaoko. Abineri mukomana uyo, mwanakomana waani? Vabva akonsultani general ainzi Abna, tikanzi whose son is that boy? Abineri akati, Abineri akati kudii? Nomweya wenyu mupenyu mambo, handiziwi. Ndinzi kutaura chokwadi, handisandamboziva kuti muri kuona here kuti mubvunzo uri kubvunzwa namambo hausi wekuti mwana uyu anonzani. Vari kubvunza parent yemwana iyeye, which means kuti vana vedu vakaita zviri nani, credit inodzoka kwatiri as parents. Vanhu vanofanira kubvunza kuti mwana wenyu musikana uyu, zvinonzi naAbhuna handizive mambo, zvinonzi enda unobvunza. Yes. Mambo akati bvunza zvakanaka, enda unobvunza kuti mukomana uyu mwanakomana wawo. Yes. Zvino pakudzoka kwadhavhidhi. Yes. Pakuuraya mufiristia Abhineri akamutora akamuisa. Yes. Pamberi pasauro. Vanhu visu vevi nechekuno mhiri vamwe vari uko pavakaona Goriati achidonha kubanuko, mvanhu achiti chapu musoro achiuya nawo, atakaubata achiuya. Hanzi vanhu vese masoja akaramba ari kuno, Abhuna ndobva advance kunochingura mvanhu apa musoro wake waGoriati anawo, kwakuya nayo achiswedera kuna mambo. Zvinonzi kudii? Sauro akati kwaari, Sauro ndobva ati kuna David, iwe mwanakomana waaniko? Uri mwana wenyu chaiwe. David akapindura akati, anati kudii? Ndiri mwanakomana wamuranda wenyu. Yes. Jese muBhetirehem. Yes. Yabva yatopera mapanzwa erapo. I just wish dai vana vedu vachidaro. Ende zvinongonakidza kuti mwana wako ari kubvunzwa iwe usipo, achibvunzirwa nyaya dzakanaka. Chapter 18 verse 1. Verse 1. First Samuel 18 verse 1. Zvino akati apedza kutaura naSauro. Yes. Mwoyo waJonathan ukanamatira mwoyo waDavid. Yes. Jonathan akamuda sezvaakanga achida mwoyo wake. Yes. Sauro akamutora zuva iro. Yes. Akasada kumutendera kudzokera kumusha kwake. Kubva iroro akanzi achaungopinda kuwehe. Zvino Jonathan akaita sungano naDavid. Right. Saka hanzi dairoro vaziva kuti hoo ndo baba wako. Hanzi David akabva hanzi chidedzo wakoma wako, vauya zvikanzi vakomana, endai munoudza mudhara kuBhetirehemu kuti mwana ndatora ndakugara naye kupalasi. Saka hanzi Sauro angaine mwana wake jaya rainji Jonathan. Hanzi Jonathan pakaona kuti hamfana ari kare Jesu, hanzi akanzwa kungomuda, so kuti ndikaita friend yakaita saDavid zvinofamba. Chii chinoitika pazasi? Jonathani akabvisa nguo yaakanga akafuka. Yes. Akaipa David. Akaipa David nezvisimiro zvake kunyange nemunondo wake. Yes. Nouta hwake nebanire rake. Yes. David akasienda kwose kwaaiwa naSauro. Vanodzidza Bhaibheri vanotaura kuti zvakaitwa naJonathan kwaive as if ari kusarenda.
kuti kunyangwe ndiri ndofanira kuteerera babo wangu asi umambo ndakukupa kudzidzwa kwebhaibheri but kwanhasi masikati hanzi kuda kudaro ndiroda kuti Jonathan paakaona David akatoona kuti ndiri mwana wamambo uye ari kubva kubhetherehemu murombo zvaanzi tigare tese kukoteji nebhutsu dzakadai nehembe yakadai saka akatora pane dzimwe hembe dzake kwaakupa shamwari yake kuti zvionekerewo halo chechi yamwari shuwa unoita basa rekungoti asikana takakushayai ingatai tati tikunobata sabhasiku 1 tese kuchikanga maini ino hamusi kuzoona kuti mumwe wamunoimba naye haasi kumecha inini murungoda voisi rake chete mungoda voisi rake soprano imi hamuzoona kuti muri kuchinja mapalms every now and then munoita ushamwari hamusingagoni kubhalansisa sei asikana takakushayai imi hamusi kuzoona here kuti pamuri kuimba makatosiyana kumberi kwechechi saka Jonathan akati yetsatoni kwakutopiwawo nebhandi chairo chairo kumudresa dresa iye madzimai ari pano bhandi rakakosha usasiye baba achiita bhandi rimwe rasuka suka riri kumonerera katsiri rodzoka kumusana wako aa dresa murume wako nice nice saka ndobva amupa bhandi paya kwakumupfekedza zvakanaka ndobva waita ushamwari hwakanaka saka hanzi aisitumwa kwese achienda achitumwa kwese achienda naringatinzwe tidzike Verse 17. Zvino Sauro akati kuna David. Akati kuti, "Tarira mukunda wangu mukuru Mabhi. Right. Ndichakupa iye awe mukadzi wako. Very good. Asi iwe uwe mhare yangu. Saka mfana wanga chekisela. Hanzi aita kabuda akaenda Hebron. Madhare kwanenge achiona kuti mfana ane sotso. Hanzi akabuda akaenda kwaNaftali. Aiziva kubuda nekupinda. Aigamuchirika nevanhu vese. He was in favor with all the generals. Even the populace mucommunity. Vaifara vachiona David. Zvakadaro zvekuti vanhu pane rumbo rwakatomboimbwa rwekumurumbidza. Sauro akatanga kuita godo. Ndobva atichinzwa mukomana. Mari hauiwa newe. Ida haibude chinhu. Iwewe chiramba uchindiwevera hondo. Ndokupa mwana wangu musikana anonzi Merab. Verenga tinzi. Nokuti Sauro wakati ruoko rwangu ngarirege kumuuraya. Pfungwa yaiye nawe ndeyekuti handidi kuuraya mufana uyu. Asi maoko kuhondo. Yes. David akati kuna Sauro. Yes. Ini ndine aniko neupenyu hwangu chinyiko kana imba yababa wangu pakati paIsraeri. Ndiwe mukwambo wamambo. Zvinzi imi hazviiti zvamuri kutaura munhu anotenha dzaanosvikira. Nezvandiri zvino izvi ndonzikwa kuti ndava mukwasha wamambo ndaroora kufirst family zvinonzi amandiomesera ivo vana vedu vaudzei vatenhe dzavanosvikira zvinonetsa zvine matambudziko handidi kunozviziva saka David haagona hake kurambira mambo but ari kuti iri bhandi ritori raJonathan iri nesheti yandakapfeka moti moti pamwana wenyu avo vandinoona everyday kumain house zvinonzi kudii asi nguva iyo Merabhi mukunda wasauro yaaifanira kupiwa saka David akarova hondo achirova hondo saka taimu yasvika yekuti achipiwa Merabhi ave mukadzi wake akabva atsotswa bhizi sauro aifunga kuti munhu achafira kudi but ndobva atoona munhu mupenyu hanzi Merabhi uye ndobva apiwani iye akapiwa Adrieri Mehorati yes. Ave mukadzi wake Verse 20. Zvino Mikaeri mukunda wasauro zvino Mikaeri mukunda wasauro akanga achida David akanga achida David achibomira ipapa nyaya iri kuitika papalasi kamuvhi chaiko kamuvhi chaiko paita masisters tu panapa uyo anga atipirwa ndiye muchinda yani but hamhenda zvazoitwa namubhara saka every time David paaibuda naJonathan vachienda kuhondo vaizosara vomuka Mikaeri ari pachivanza achitsvaira marira sei mukoma Jonathan marira sei mukoma David unonge wangoti mukoma ka but vaiti vachibuda gedhi kudai waiona ziso raMikaeri akatarira kudai hanzi vakaona vakaona kuti mwana aperawo hanzi Mikaeri akanga achida David
zvekutoratidza kuti she had fallen in love zvikanzi kudii nebhaibheri. Zvino Mikari mukunda waSauro wakanga achida David, right? Wakaudza Sauro, hey. Akafara nazvo achimumira ndipo kungoti bedzi vamwe vedu tatone murapa ndiani akatanga mumwe pakati penyama ndiani akatanga mumwe apa. Ndiani akatanga mumwe vakagara vari maspouses bvunza naitoni mubvunzo kuti waisandida nakare here. Mubvunzo kuti waisandida nakare here iwe. Saka hanzi vakazviona ndobva vanoudza David. David ndobva aita sei? Ipapo Sauro akati ndichamupa iye ave musungo kwaari. Zvikanzi mati mwana wangu arura David. Uye kuti vafirisiya varwe naye. Zvikanzi very good. Ndopane trap yandoda kupedzera David. Naizvozvo Sauro akati kuna David. Ndobva ati kudii? Nhasi chava mukwamba wangu. Don't worry about Merabi. Zviya zvakatoitika. Ha, don't worry about that. But unomuona sei munin'ina wachoyo? Uri kumuona sei uyo? Ndobva wanyepera mambo kuti Mikao tigiro mvura yekunwa nedrinki. Saka paakanga achuya zvikanzi uri kumuona sei? Uri kumuona sei mukunda wangu? Iye kwakutoita semazeza haasi kuziva kuti pane uri kurongwa. Ndobva ava pamvura akuenda zvikanzi ndiri kutoreresa usho haazi ari nani here pana Merabi. Zvikanzi kudii nepaipo? Ipapo Sauro akarayira varanda vake. Sauro akarayira varanda vake akati tauriranai naDavid pakawanda. Tauriranai naDavid pakawanda muti tarira mambo unokufarira. Endai munoudza David kuti nyaya yandataura ndiri serious. Mambo vanokufarira mufana iwe. Navaranda vake vose vanokuda. Even magenerals ese vanokufarira. Naizvozvo zvino chiwa mukwambo wamambo. Please unendovaita let down itamkwasha avo. Varanda vaSauro vakataura mashoko iwayo munzeve dzaDavid. Ndobva vanoudza David kuti David akati because akaita mambo ka akanoudza magenerals zvikanzi ha mufana ine zvandakamuita ari kunyuma. Please endai mungonopo pamunomuona muudze kuti kutaura chokwadi ndomufarira. Saka magenerals aipota achiti ha mufana hatimboone kana foni yako unogara wakaisa password. Mainini ari kupiwe? Mainini ari kupi? Onzwa ha still searching single and searching anza havana wokuti searching seiko asikana yeso akazara apo even papalazi pauri kugara paya paya. Do you know kuti mambo anokufarira? Ita mukwasha wamambo mufana mabembo opo papalazi paya. Saka vaitaura zviya zvekuti nyaya ibude zvikanzi kudii nepaipo? David akati kudii imi munoti zvitete here kuva mukwambo wakwambo? Arume aisi nyaya iri nyore ikunzi mukwasha wapresi zvandiri murombo hangu usingaone ndiri murombo asingakudzwe. Varanda vaSauro vakamuudza vakati vakati kudii David wataura mashoko okuti Sauro. Saka vaibva vanoenda voti ha ari kuzeza ari kuti handiigone. Sauro akati muti kuna David imi munomuudza muti mambo haatsvaki kuroorerwa. Mambo haasi kutsvaga pfuma inoshamisii asi zvikanda zvepamberi zvine zana zvavafiristiya. Tiri kuona zvikanda zvepamberi 100 zvevafiristiya kuti mambo atsive vavengi vake. Mambo ane shungu nevafiristiya enda unovapedza asi Sauro vakafunga. Muri kuinzwa here nyaya iri kuitika panapa? Mudhara atone pfungwa dzakewo. Ndobva vamusofta David ndobva anzi chiri kungodiwa enda unoene zvikanda zvepamberi zvevafiristiya 100 because pfungwa yanga ina David naso ndeyekuti mufana uyu onda anorova but akavakunda ovauraya kuti azowana mukana wekucheka zvikanda 100 achisa musaki 100 I'm sure mhandu dzine dzamupedza. Zvinoda taimi ka kucheka kuya uchikanda musagi. Ndakashaya kuti aida kuzodii nazvo iye Sauro. Ndopakanakira bhaibheri reshona maona tirinonyora zvakanaka. Ubvosheti aida kudii nesagi rezvinhu zvakadaro. Saka chii chinobva chaitika nerengatinzwa? David zvinovaranda vake vakati vachiudza David mashoko ake vakati yes.
David akafara kuwa mukwambo wa mambo. Yes. Zvino mazuva asati apera. Right. David akasimuka akaenda iye navanhu vake. Very good. Akauraya varume vana mazana maviri avaFiristia. Iye akabvaita times 2 ndobvaita 200. David akauya nezvikanda zvavo zvepamberi. Ndobva sadza sagi ndobva uya akatakura sagi rezvikanda zvepamberi. Akazvipa zviri zvose kuna mambo. Ndobva zvanzi zvu pakadaro apo ngemusoro kukaunda kudai wani 200 aita times 2 kuti ave mukwambo wa mambo. Hadzi papo Saura akabvaona kuti munhu andiri kudhila naye aite. Saka akabva aita sei. Ipapo Sauro akamupa Mikari mukunda wake ave mukadzi wake. Ndokutotanga kwakaita marriage ya David. Sangano munoti kudii? Very poor chaingova nacho i right spirit achitungamirirwa naMwari. Ndomatangira vakatoita mfunge. Kwa kutodanana paya. Saka zvaitika mbiri yemukomana yakaramba ichienderera. Chapter 19, First Samuel. Chapter 19. Ipapo Sauro akatuma nhume kumba kwa David kumurinda nokumuuraya mangwanani. Verse 11 iri kuverengwa iyi. Anga akuda kutomuuraya mukwasha uya. Chii chinoitika? Mikari mukadzi wa David akamuudza akati. Mika ndobva audza api wake be. Zvinonzi shaba ari kudii? Kana ukasaponesa upenyu hwako usiku huno. Iwe ukasazvirwira upenyu usiku wa mangwana. Mangwana uri kurava natete wangu iwe. Naizvozvo Mikari akaburisa aimbomira aimbomira. Apa pane rudapa. Ukaona mukadzi akutora side remurume. Akukanganwa kwaakabva kutoti kukudza chokwadi murume wangu zvoda kuitwa namudhara hazvidii. Saka David akabva aita sei? Ipapo David akatiza akapukunyuka usiku uwo. Hanzi Mika ndiye akatora rope kwakudzikisa murume wake nepahwindo nepajurawo. Achidzikisa murume wake kuponesa murume wake. Hanzi David ndobva ari. Ipapo Sauro akatuma nhumbe kumba kwa David kumurinda nokumuraya. Right. Kana akasa kugeti usiku wese kuti abude. Naizvozvo Mikari akaburusa David napahwindo akaenda akatiza akapukunyuka. Yes. Mikari akatora terafimi akairadzika panhoo. Ndobva atora chitedi bendo bvachisa pambeta. Akaisa mutsamiro wemvere dzembudzi pamusoro payo. Akaisa pilo yakanaka-naka kunge pakarara munhu. Akaifukidza nejira. Yes. Zvino Sauro akati achituma nhume kuzobata David. Kusema achituma tendomunana David. Iye akati unorwara. Zvikanzi wudu havasi kufira mushe temperature yangotanga kukwira kuma 11. Venezuno akarara. Hey. Ipapo Sauro akatuma nhume kuzotarira David akati. Ndakaida kuona kuti vakadzi vanoda rume wavo panguva inoita kunge murume arwara. Imagine varume it's opposite. Varume itori opposite vatosotwa nekurwara imi varume itai kwazvo imi. Nenzi, kana kuti motanga madya ndozokupai tablet iri. Kana kuti motanga madya. Shamusoro wako uri kupisa. It's serious. Aiwa mira intaneta. Ai mira ndikupei mushonga then kana majikani. Vanoratidza kei yavo kana achirwara. Saka paifeka zvikanzi opindai mona ari kurwara we. Hana umborara usiku wese ari kupisa miri zvikanzi kudii. Ipapo Sauro akatuma nhume kuzotarira David akati. Zvikanzi kudii. Uyai naye kwandiri. Ine mubhedha wacho uyai naye ndimure. Ika. Zvino nhume dzakati dzichipinda. Zikaona terafimi iri panhoo nemutsamiro wemvere dzembudzi pamusoro wayo. Yes. Sauro akati kuna Mikari. Wandinyengereiko kudai? Zvirenzi chii chawaita mubvana kundinyepera kudai? Rega muvengi wangu achienda. Muvengi wangu achienda. Mikari akapindura Sauro achiti. Achiti kudii? Iye wakati kwandiri. Zvirenzi deti mbeti. Chiende ndichakuurairei. Rume mukuru kuita kunge shumba kunditsamwira ndaibaiwa nebanga ini. Ndifire ndamusiya ndikati yowe. David akatiza. Ndomaponera akaita. It's a true love story. Musikana ari kuratidza kuti handida muchinda wake. Muri kuzoona ada murume wake nemwoyo wakape. Do you know kuti vakadzi vakawanda they go to the extent yekunge achanetsana nehama kuti murume wake ararame. But varume havaappreciate vazhinji vakagarapo. Mamina amuna kuburitswa nepa window nemudzima here. Unoona anoenda iwe kunana sekuru ataku. Ana sekuru ataku haikonai kudaro ine murombo munhu. Izvo muri kungoyona mukwasha wenyana kana chekuita. Mamusha iro kana basa kumakombi kwenyu ikoko.
Aiwa musadaro ana sekuru atako. Mudzimai anomira mira kuti zviitire zvakanaka murume wake. Ipapo dzimwe shecha dzakatogara ipapo. Sheti yaachapfeka musi weSaturday neSabata akatoitsvagirwa nemudzimai kunzi iri sei. But zvinobva zvaita vanhu vechirume mani. Iye haana kana tese dzaunduka kolaka. Anonyepera kunge anoda lepo. Paanoipiwa yatengwa kuBerea inongopfekwa ruoko 1. Munzwa. Ya papa size wagona but kungoti kala yacho kana but yatenda mani kala yacho kudu wangwai na yuri wanochuru mano na kidza stereo patiri kuburiswa nepama window tendai vanale vamwe ungagononoswa uri pamusika zvirikuita mukadzi wako. Hatari kuitira kuti zvionekereo. Wakamika acheka ukama na baba. Murume wakadi. Saa ndopa kabva pazoita problem. Kubva musuya havana kuzoonana. Havana. Kubvira ipapo pawangomuitira kuti akrosa atange iye. Awane passport ndiye anga awana IOS. Saka aenda achiti akanogadzira mapepa. Anobva adzokawo kutora ndiye to. Zvashaya basa. Maona pazvinonorwadza ka? Zvashaya chii? Mavakadzi manje vanoshinga. Vanomirira. Unonzwa mukadzi aitati, vanhu vari kundiudza havo kuti zvikuita babata kuku Birmingham. Ndiri kuzvinzwa but inini hasati andiudza kuti hachandida. Ndakamirira kuti akandiudza ndinopeka mabhega angu ndoenda kumusha kwedu haasati andiudza kuti hachandida. Ende vanoshinga vakadaro 1 Samuel 25 verse 44. Zvino Sauro wakanga akapa pati mwanakomana waRaishi. Yes. Waiva weGarimi mukunda wake Mikari. Sauro aisaita mushe. Kwakuenda kuna Mikari uya futi. Kwakunomutora ndobva anopa mumwe murume ainzi Pariti. Mazvibata here zvikuitika? Apiwa mumwe murume futi. Zvashaya basa. 2 Samuel. Chapter 3 verse 2 to 5. Kwinda mafisa achatopera mwiringi. David akapedza kana. David akaberekerwa vanakomana paHebroni. Saka David akazodzoka amambo manje. But chakamusevha kuti ararame akasevwa nemukadzi wake. Mikao was so much in love na husband wake. Saka dzakazodzoka dzamambo verenga tinzo. Dangwe rake raiva Amoni. Mwanakomana waHinoami muJezireeri. Aive nemukadzi mai vake vainzi Hinomi. Verenga. Wechipiri waiva Kiriabhi. Akadzoka atone mwana wechitua inzi Kiriabhi. Mwanakomana Abigail. Andazvarwa kuna Abigeri. Ambega akaroorwa nanabhao. Nabhao mukomeri. Wechitatu waiva Absalomi mwanakomana waMaaka. Mukomana wechipiri ainzi Absalomu. Mai vake vainzi Maaka. Anei? Wechina waiva Adonia. Adonija ndiye aive mukomana waHajiti. Wechishanu. Mai vake vainzi Hajiti. Yes. Wechishanu waiva Shefatia mwanakomana waAbhitari. Shefatia aiva namai vake Omega. Vainzani? Mwanakomana waAbhitari. Vainzani? Maone here kuti David pataa kusangana naye atone vakadzi 5. Vakadzi imbomira kuti makutotsamwei ipapa. Vanhu vechidzimai vako muri kutsamwei ipapa. Zvakutopowa ndipi? Izvi zvakutoita kunge zvakupote asi shuwa wakutoenda vakadzi vesava. Saka adaro manje. Aine vesava hande pamavhesi anotevera. Wechitanhatu waiva Itreami mwanakomana waEgra mukadzi waDhavhidhi. Ndiye akaberekerwa David paaive mukadzi wechi6. Saka vari kudzoka Bhaibheri riri kutiudza ano akadzi vangani? Mikaya wekumuda uya. Unozoti ini ndikufunga kuti Mikaya nerudo chairo. Because haungade mukomana uri kuona kuti akapfeka bhutsu dzabhudhi vangu. Mukundinzwa here? Haungade mukomana uri kuona kuti sheti yaakapfeka nhasi apiwa nabhudhi vangu Jonathan. Kwandiri ipapo pakaratidzwa kuti no, Mikaya aida muchinda wake. Aida murume wake. Ende David ndofungawo aida musikana uyu. Nekuti hondo yaakarova. Akaone zvikanda zvepamberi 200. Inoratidza kuti aive determined kuti in case
vakati 100 zvishoma gandite times 2 verenga 2 Samuel iyo chapter 3 verse ya 12 to 16 verse ya 12 ngatichinzwe yapo zvino Abineri akatuma nhume kuna David kwaakanga ari akati right nyika iyi ndeyaniko akati ita sungano neni ruoko rwangu rwe newe yes. Ndiwise vaIsraeri vose kwauri very good saka David adzoka kutonga angari army general wa Sauro uya mchindanzi mwana ndewana anonzi Abuna uya muchirukegere mastacho akabva ati because Sauro angafa ndobva atuma message kuna David zvikanzi mambo Israeli yese ndeyani musadi andarete ndichine following yakakura uyaitita arrangement tiwirirane tiite coalition yemaforces vese vaive kuna Sauro ndiuye navo kwamuri muve mambo wedu angaona ti chinhu chadavid chinobuda ndobva aona ti beta ndisarende David akati kudii akati zvakanaka ndichaita sungano newe zvikanzi its okay uyatiite asi ndinokuudza chinhu chimwe but on condition of one thing kuti haungaoni chiso changu hatisi kuzogara patebho kuti tine goshi yega usingauyi namikari kusvikira wauya namikadzi wangu unobva aona ti munhu ane vakadzi 6 nechekare ari kuti condition yekuti tiwirirane nyika ifambe endaunaya nemukadzi wangu first inzwai madzimai nababa ari pano nyaya yerudo yakasimba haisi nyaya dukuba saka pandaitarira condition iyi ndakaedza kufunga kuti ha uruda kuti uyananise nyika but chinhu hani chiri kukubata uruda mukadzi wako saka ipapo ndopandakabva ndaona kuti isusu vamudzimba manje we are not careful patiri kuona vana vedu achikura isusu hatingachibvunzane kapa pane mama mistakes ari kutorwadza pavanhu vakanditarisa isusu ngatikakatei sanzu neminzwa yaro handitika tichiuya kuplay band mwari otipa simba but chinhu hani chandakaona first love inonetsa kukanganwa mandinzwa anga ano akadzi 6 asi manzwa here achiti mika ungawe imi manzwa kutaura nemiye zvino because ndo mamamuri vese vamunonzwa vaya kuti ari kufleta nanhingi vazhinji vacho garai navo pasi muone zvakambodana navari form 3 but chakaitika chiimbori separation ndosaka uchiona wakawanana manje mama avatangire pakuti chii nonzi uripo totofunga kuti pamwe wakabuda wakaenda kana kudiaspora kana somewhere saka wana vanongani wakunzi mayani ndipe namba dzako ndipe namba dzako namba idzi vakapiwa musafunga kuti anonotanga kuti I still love you ivangotanga nzi vanozere bamunini kuti zvinhu zvavainazvo hazvisi zvavo saka ava manjava vanobva vapindironzi unogoti hazvisi zvavo sei ndezvani unzwa zvinhu zvangu zviya izvi yobva nzi dai zvaive zvako kandidi ukadai wakatora ungadai wakatizero wonyangarika kuti zima kore ese iwayo onzwa haiwa tinotsanangura upenyu ikarati pasta chavari kutaurira zvinhu izvi ndoda kutoti tibatsire vana vari kugomo kumiruko idi tinogona kupesira taachechi izere upombwe nekurambana kwega first impressions are so deep turudo twekutanga tuya tunonetsa kubhita ndo tunoita kuti vanhu vasangana itwotwoka anenge achitozoti uyu ane mumwe murume waaina every day asi anenge achiti ndewangu asi mukadzi wake akaita chikomba anomuramba zvinosota but uyu akatanga naye vari form 3 hazvimubhohwe kutoimagina kuti saka iye zvino ari kumba kwake nemurume wake vari mubhedhu
Sei zvisinga bhowe I first love yake. Chamufunga kuti pamwe ndikuti dzokerai ku first love handi kudaro. Ndiri kutoti taremo ne trouble yamuri kuita kuedza kurapa nyaya idzodzo. Kusei muri kusiyana vachitanga turudo twakadaro. Tumunotozoti disaster urikusiya mwana ari form 2 uita rudo rwaunozoti runomupengesa imamusati matoma jitanzi pastor ndibatsirei zvangu mama havasi kuda mukomana wangu kana zvirizvo ndakubva pamba musati matoona tuana tuchidaro chinoita kuti vapinge kudaro vapinda murudo vachiri very young saka mind inenge isati yasimba unoita chero kuti baba siyana ineni David atono nduraya saka ndamusi achienda mikokenyetso dzati mudhara ndezvenyu munhu anoita kupenga nerudo akapinda achiri mudiki Songs of Solomon uripe uripa na titrono ndanichiri pana satasata pedza ho pedza all right pedza verse 14 David akatuma nhume kuna Ishibosheti mwana kumwana wa Sauro akati ndopa vatuma nhume zvikanzi kudi ndipe Mikari mukadzi wangu andakanyenga nezvikanda zvepamberi zvavafirisia nezana ndikuda mukadzi wangu manzwa statement iya ari kutotaura kuti ndeani batatu wakumurume wake ari kunzi ndewangu ipapo Ishibosheti akatuma nhume kundomutora mira ndopa notori nenyaya iwo ana bamunini wakaitaza Ndoma message avanotoisa. Kunzi vari kuzera kuti baba munini kuti uri wangu iwe. One day chete miraone. Ndikusotora zvinhu zvangu. Zvinhu zvakupa kuti andanenge ine magatsi ndikusotora zvinhu zvani. Ende chinoita kuti zvikontinye zvizoita scandal mucommunity. Pamakaparadzana hamuna kurambana. Saka munosikotangira pamakasira. Sana uchona hatu mbote, ando kudakani weo, ditori siri, aiwa, ano kufuza unuwa ngani? Ndafunga kukudzokera shunu shangu. Iyo nuto tengati, wakaziruza, shamari, zakta chenge tuka nemumwe, kumbota orai statement ye nemaya. Sana enzi fiu bose, zaka batuma ndo vaita sei. Murumo wake, aka mutera, chingo chema. Kinzuka iterera hii, anzi mika ndo vano toro. Paka notorwa of course zvaive ne command ya king but inini mu imagination yangu ndikutoona Mika aitodawo kuenda haidzakatera achichema murume wacho paviringe zvakanaka murume wake akamutevera achingochema yes kusvikira pabahurimi yes ipapo Abinera akati kwaari enda udzoke iye akadzoka hake anzi Mika aendwa naye kuna David kudai Adria achingochema Nzi Mikao. Mikao. Mikao, are you sure? Mikao, please, Mikao. Saanza hapu na akambo tendera kutahanga zui. Mikao. Saka wea itakambo mtara kudai. Mikao, Mikao. Mambo, mila upa kasi sokeke. Mikao. Anzi kushika hapu na akambo. Eh, bamnin, bamnin, chito kerai. Anzi, bamnin, chiri. Do you see how heartbroken Adriel is? Maone here kutsemuka kwaita moyo wake. Chaitika chi, atsemurwa moyo nekutanga ine mudzimai, mudzimai akatangwa nemumwe. Baba pano tsimbira kuarume manje. Unopesa wakuita ngo kutoticha kuti nhasi kunotanga noise kutende aiwa. Handi soba please mwari ngakubatsirei please pastor handi soba kutaura mandinzwe here but ndirikuti pamwe pacho panoitika maskandau baba munini pazvinodaro kuna mukoma vedu ningivaya vanga vaine mukadzi wemunhu vanenge vakaignora vangodzi after all hakuna munhu asina file rake dai tatisina history mufati jesa izotifira here pamuchinjiko munhu wese ane history iwe ukumhanyi kudaro Saka takabva dzasara dzatsega. Saka muchiona yambiro yeBhaibheri, takudhila nevana vedu panyaya dzakadai, Deuteronomy chapter 22.
Verse 13 to 21. Verse 13 to 21. Kana muna akawana mukadzi akapinda kwaari. Muna akawana mukadzi opinda kwaari. Akazomuwenga. Otanga kumuwenga. Akamupomera zvinonyadza. Otanga kumunyepera achiti sadza raive mbodza. Nokutaura zvakaipa pamusoro pakati. Akataura zvakaipa pamusoro pakati. Achiti mukadzi pandakamuroora. Ndakati ndichiswedera kwaari. Ndakamuwenga kwaari. Ndakamuwenga kwaari. Ndakamuwenga Yes. Zvino baba vamusikana namai vake vanofanira kuenda. Baba namai vanofanira kumhandara wake kuakuruta sadza redu raive rakashinyira. Zvino baba vamusikana vanofanira kuti kuakuru. Vati kudii? Ndakapa murume uyu mwanasikana wangu yes. kuti ave mukadzi wake asi zvino vamuwenga. Yes. Tarira vamupomera zvinhu zvino zvinonyadza achiti. Hanzi vakuru vakanzwa nyaya iyi kuti ada kuita staira mukomana uyu. Hanzi airowa. Unotamba nesiwe. Obva aripiswa mari. Kukana chiri chokwadi. Tarira vamupomera zvinhu zvinonyadza. Zvino vanofanira kuwarira nguo. Ipapaza asi. Asikana riri shoko rezvokwadi. Asikana riri shoko rezvokwadi. Zviratidzo zvoumhandara zvakashayikwa kumusikana. Yes. Vanofanira kubudisira musikana kumukova weimba baba vane vana venyu. Ignore nyaya dzenyu please imbomira. Ndikushandita. Takutaura kuvana please mandinzwe here. Isu mwari akatoti gamuchira tatoi imwe level. Asikana chiri chokwadi. Kuti zviratidzo zvoumhandara zvakashayikwa kumusikana. Yes. Vanofanira kubudisira musikana kumukova weimba yababa vake. Vatore musikana vaende naye pakitchen yamugara. Varume veguta rake vagomutaka nama. Varume veguta ngavatake musikana uyu afe. Nokuti vakaita sebenzi. Vakaita sebenzi pakati paisraeri. Vakavata kwake paimba yababa vake. Nokuti akaziva zvevarume iye achiri kukoreji. Saizvozvo unofanira kubvisa zvakaipa pakati paisraeri. Iri kunzwika here nyaya? Sei mwari aita kunga ari strict kudai. Inonetsa kuti mwana uyu aite zvevarume ari pamba. Ozonoroorwa tochata naye padanga mvura. Ndiye kuti akazoterwa naDavid uye kucollege. Anooneka adrewo kudai. Inoita scandal. Saka mwari aizviziva kuti munhu akaita hunhu hwakadai hauna kuita zvakanaka. Zvinonzi chii chaitika? Mukaverenga muBhaibheri. Mosva dzese dzekwa Israel waitakwa nemabwe kunze kweguta. Mosva yawaitakirwa pastubu yekitchen yamudhara ndiyoyi. Waienda ipapo poita hipi yematombo kudai. Mwari aizviitirei? Aitira kuti ana Jena namazimunya pavanopfuura nepamba voona hipi yemabwe vaifanira kumira kuti ndimeelisa. Kwakanyadzisirei ko baba wake kudai. Bhezi ipe mapwe yaibva yaramba iripo. Kuti izvi paita kuna sachiopaya. Anga atotanga zvevarume kare. Saka mwari aiti kuti wewe baba vacho unyare. Saka yaive meseji kuti onai baba Fuza. Vaive vota vachingoita maannouncements kukembi. Mwana achivatwa naye Fuza remurume. It was a very strong message here in Rwanda. Mwari itwa kuti tizive kuti weduwe panyaya dzerudo musasiye dzichivhiringwa ngadzitangire pa marriage. Exodus. Ndipana Songs of Solomon. Aiwa in Exodus 22 verse 16. Exodus 22 verse 16. Tikasketa pedzi. Exodus 22 verse 16. Verse 16. Verse 16. Yes. Kana munhu achinge anyengedzera musikana. Yes. Usina kunyengwa. Yes. Akavata naye. Akavata naye. Zvirokwazvo unofanira kumuroora. Vabva tomuroora. Zvaitaura Bible. But vanatete vakanditarisa apa chimwana ichocho chikatizira. Chinotanga kubvunzwa kunzi. Naye asikana makadiko. Mafunga kuuya kune here kwanamofu. Ameno ndingabvunzwawo mune pamiri. Saka muri kudei. Iyo wakanditarisa namai dhoka. Munofunga kuti munhu anofanira kuuya nenhumbu. But Bhaibheri rinongoti mwana akavatwa. Please dai maita aende. Zvine makuva mberi. Anamai vari kunzwa simudzai moko. Ndimana tete.
Please taneta neni muchitonge samu na atizira imi. Kutu unenumbu. Unenumbu. Saka wa ingei. Bible condition ya kutawia hizi numbu. Condition ya Bible kutawara ne mwana wenyu. Imbo mire kutawati. Zino wa ingei. Achini kuchikoro kawe. Bible kutu zo gadrisai magashira munu. Yabati kerenye. Wee church. Ande pamberi songs. Zimwe zvatinofanira kunyayera vana vedu. Songs of Solomon chapter 2. Verse 7, yes. Ndinokupikirai imi vakunda veJerusarema. Right. Nemharapara nenondo dzokubundo. Yes. Kuti murege kupfutidza kana kumutsa rudo. Yes. Kusvikira irwo rwada rumene. Zvikanzi panyaya yerudo takutarira vana vedu kuti tisaite problem ya David naMikao. Nekuti rudo rwekutanga runonetsa kubhita. Saka Bible rikuti endai munoudza vana. Ngavakope zvinoitwa nembudzi nemharapara. Hadziite mbudzana kwega muna November. Dzinoziva time iri conducive. Kuina huswa makonda asingaone mbudzana makwenzi. Imuri kusiya kamwana kenyu kari form 3. Ongati, pastor tingala goneri. Anatuko tukomana tukwa gana nzani zia mkomana wakwa iwe. Iyo urugunya tuzoti, mkomana ya chadezi kwa attachment kuhipo fali. Aenda kuhipo pane separation. Inuwa yake kunzira disaster kuna David. Uto zota wasatu wa stable. Mungu achenda kukati. Wako arugudanga mvura. Anono tufungo za kwa urugutu wacha sustainer ere. Saka kukata anono anamume. Kuna kudanga mfuro anamume. Saka wano zosanga na pa Facebook. Kuzo ndoipi. Are you around? I have to see you. Ndila tzoka piki yako. Onzo aiwa iwa itura piki uri kure. Ndila tze piki inonya tzura za shawari yezino. Onzo asha but delete that piki as soon as you open it. Muona kutanga kwa zirugita. Watanga rudo. Wasati wa stable. Havana besi ya upenyu. Sana Bible kuti. Wau zei wasatange kudara. Chisi ya imwe Songs of Solomon. Sia na imwe futi ilikumberi kwacho. Achenda ipana Ezekiel tinamati. Ezekiel 23 verse 8. Verse 8 ilikuti kudi. Uye anakuzorega kupata kwake kwa haka vana kwa Ijipita. Yes. Nokuti waka watana ya achiri muduku. Wana vedu waka vira matanga nyayai wari wadiki. Awa gone kuzosiregeza. Waka bata bata minyatu ya umandara wake. Waka durura upombwe waopa msoro pake. Yes. Verse 14. Verse 14. Akawazera kupata kwake nokuti wakaona zvifananidzo zvavarume pamadziro. Yes. Zviri zvifananidzo zvavakadheya. Zvakaomera kuchiwa. Waite wesa ma 2000. Vanenge vachiona pornography pamadziro. Yes. Verse 19. Verse 19. Inyangwe zvakadaro. Yes. Wakaramba wachiwadzera kupata kwake. Tsanyaya idzi dzikatangwa ari mwana muduku. Haadzoke wai. Achirangarira mazuva auduku wake. Inzwai inzwai. Ndoda kubvunza imi. Pana ane grupu re WhatsApp wari ku university. Hapana? Mwazi mama kuma 20 years. Ma grupu ema WhatsApp ya kushikora amuni nao. Ndewa form 3 ne form 4. Sayi jagadaro kusina ya upper 6. Wee, ndukuto kufunza ya shuruma phone enyu. Sayi kuru mwari ne grupu re form 3 ne form 4. Period yo, your mind ichiri sharp. Zinu zinaitika period yo 16, 17, 15. Hazibude mumu soro. Zika period yo manjeka. Haisi ya kutitisieva na achitokera mumu soro. Nyadzerudo, achirarwa, achita zese. Kwa hali anu zitakura kushika 50 years. Chisi ya kumwe kwezoku. Hatisha hende kwezoku. Doto tinamata nguwaza kwani. Zato wano 12 o'clock. Takuna matira tite muna matu wano mwari. Fungwa ya tina ende kuti msangano usatu wapera. Tora jayarako, tora mwana wako. Wawa uza kuti zeshua taona ime nyaye rudo mbaipo. Ine kuruwaza, ine mahati breki, ina adriari kuchemezu waru uko. Anga achitoti mkazu wangu, but David harikuti waru uko, harikuti nde wangu. Uyarikuti nde wangu ndaka visa fuma. Uyarikuti nde wangu ndindaka muvamba.
Nyaya idzodzo dzinotemesa musoro. Beta isusu tiite mavanga. Tito generation inotanga. Yoita dzimba dzinolasta. Taka jeka kaisi. Ndo shungu za tina zo. Utore mwana wako msikana. Umuze kuti zvanzi nebhaibheri na pastor. Ati mboita izve chikoro mwanangu. Hamgona mutotanga kuramba. Ndi asa tatu ya mwanacho mukurambei. Ndipo mwito udambuziku. Mwanakotanga kuramba. Hamsati matombo mdeza. Venu anatuna kuna matresness. Alikuwa appreciate kuti idi pastor mkazo wangu akamira neni. Akandiburitsa pa window. Wakadaru warume simuka itinamata. Urukufu mauta hae wakutara chokwa di pasta kumwe kungo onererwa edu. But mkazo wangu anu mira neni. Fanika paya haka mira neni. Warumu wakadaru simuka itinamata. Oh, pasta takende samara kukomborere. Kana neni takato simuka anditu murugu zona. No advantage ema pasta unaita wangu kutawara na wangu. But yu wato simuka kare. Maibetera mazone renda simuka. Amen. Uruguti mngari idu, mngaraka miranena. Anditika, akandiburitsa nepa window. We should learn to appreciate zvatine itirwa nemadzimai. Vamwe wakato riska kucheka ukama kwa wakabva. Kuti muri yenyu ifambe zvakanaka. Vamwe makadi wamusina chinini. Usina wine sheti mwe chete, but it was true love. Tarone matakana na waku mitra kuita wakati 6. Shua mutaza kungo mirila separation ya tazizai. David wataza kungo mirila shua. Kungo enda jonu wa kutu zoka pana wakati 5. Dai mwarati batira. Mika wana utaza kumirila. Ndibaba waka muendesa. David ndi akataza. Yaga jegere. Ilipo ere kapo ere kuti pastor. Tazinzwa. Mukuoma kwezinu kana kupfawa kwazo. Ndoda kumirira mumwe wangu. Vakadaro ngava simuke. Nyika yatikurara mano arikuenda diaspora. Basa runobudira kwa gutu. Rimwe rinenge rine kuti unoshandira kuboda. Bait bridge murumo transfer enda Kariba. Achibva Kariba onza akuenda meno kwa arikuenda Vic Falls. Munoona na kairi pamwedzi. Urikuti even zvakadaro Mwari ngatipe simba ndirambe ndakamirira mwangu. Aripo here makapoza akadaro batanai maoko muyemberi. Batanai maoko muyemberi. Pastor Mpita ndoda kuti munamatire makapoza akadaro. Vari kuti mwari tipe simba. Uyane mwako makabatana maoko. Ai wanyatsobatwa ikani nai bamini. Amen. Tifadza rumona. Kuvenyu ari kuti venyu ari kuti ende mumotoro. Eta titere nekuwa nemutsa mariro rodo tiriwa na wake mariro rodo tifanane naye rodo runo tifadza runo na tzenzira runo ita titerere nekua nemutsa. Sanga nomunoti kudini. Pastor wana kuita favor. Mumano kuna otisaka. Varukungo timakapos chete kwe isuari singu. Ndo saka taisa koma pana Adriel. Aita heartbreaker atore wa mkazo. Aka andini mazona. Hato wa singu ya. Waka gara to zoti wa mge makatore wa arume. Wa mge makatore wa nerufu. Ngaracha kuwani raichi zizo.
Saka tagumira Adreo achichema mukadza aenda. But parizi no toda kutenda mwari. Pastor takaende savaka isa pachena mbukura Malakai. Kunzi chimwe chinu. Chaime onzi decline. Panguwa ya Malakai haka dezwa. Inya yae mchatu. Chokwati. Mwarachi timi muri kufukidza hatari yangu na misodzi asa ndicharangarira zvamunotaura chokwadi vobvunza kuti nei mwari vonzi makanyengera mukadzi weujaya hwako kunyangwa aive shamwari yako mwari ngaakupei simba wadikani ndo chinhu chida kuparadzwa nasatani zvachose chinonzi marriage. Lord have mercy. Pamwe pacho ingozvi konvinsa wega uchitomuka kuseni kuti shamwari wakatopenga iwe ndotokuda itongozvudza wega because ukasatodaro nezviri mustreet ndoda kudza inoparara yese varume ngatidei madzimai edu handitika madzimai ngatizvisei pasi pevarume venu nyika yatiri iri kunetsa kuwana dola. It's a hard day at home, hard day in the street, hard day at work. Saka zvazvinoreva ndezvekuti more and more tichisvika kumagumo enyika. Pachaita zvinokuseparetai. Basa richabudira kunyanga uko. Iwe uri uko. Potato opportunity in Poland, we all drive magonyeta ariko hopo. Hamukone kuenda muri tu. Panguva yakadaro miriranai. Chokwadi. Taremone kurwadzika kwakaita mikao kuti dei rapedzira kuona murume aimburutsa nepa window kudai ozongoona murume akudzoka ano akadzi 6 apa arutotaura kuti uri mukadzi wangu kuna kutorova vanhu kuti uyaine mukadzi wangu chaaine mukadzi wako kwaakadii kumirira madzimai akagara pano musaflete pafoni hamuna kungwara kupfuura mai venyu ivi usatomboti ndiani wangu paruti ndiani wangu onzo akogoti ndiani wangu makuvhairaka makuvhairaka asi muri mugere mushe kumba kwenyiko ndidiva unovoti ha diva which diva onzo iwe ana diva ngani diva wako musa flete michato inopera. Lord have mercy. Ai itai naro muchidaro izvi kungotanga kwakaita conversation akadona kudona chaiko kudona. Unotamba chati aiwe ndakarorwa mhana uzo ndakarorwa ndoziya mwari akukomborerei pastor taurai nemacouples muwanamatira mwari kudenga akuitirei zvakanaka kana paine chinhu chakaoma kuita muupenyu hwevanhu chinhu chakanzi namwari chisaitwe chakanzi namwari chisaitwe ichocho icho ndo chiri nyore kuita chakanzi namwari ita ndo chakaoma kusaita. Saka pane condition mbiri nhatu dziripo. Imi varume idai vakadzi venyu chaivo. Vana vagone kuda. Tadza kutoda chaivo. Idai vana venyu varerei zvakanaka. Anosumudza vekuchechi vakasata ambosumudza. Pana baba vari pana pavane zvivindi vanokundwa nedzimwe nyika dzekuchechi uko kuwaga mukadzi wavo. Saka mwari kudenga atibatsire tirerukiro nekuti zvakanda mwari tite sei? Tite. Tiwomirwe nekuita zvakanzi tisaite. Tikangodaro chete tachengeteka. Taakuenda kumberi mwari vatirwire ngatinamate. Baba vedu vanoera vari kudenga. Vana venyu vari panapa. Munamato wedu mwari haona kunyanya kupoterera zvakanyanya. Uri kuti tidzidzisewo kuda madzimai edu sekurera kwamakaita imimi. Uri kuti tidzidzisewo kuzvisa pasi pevarume vedu sekurera kwamakaita. Uri kuti dzimwe nguva nekuda kwema circumstance yenyika yanhasi tinogona kumboenda kure nakure tidzidzisewo kuvimbika kune mumwe nomumwe sekurera kwamakaita. Uri kuti munyika matiri kugara mune zvinomanikidza zvirimo zvinomanikidza zvakawanda zveupenyu kunyange zvikatimanikidza tidzidzisewo kumira pachokwadi yenyu mumuchato yedu. Dzimwe nguva takaitwa zvatasingagone kuita tega nemadzimai edu nevarume vedu. Tidzidzisewo kusazokura musoro tirambe takapfava takaterama tichiziva kuti ndimwari akachengeta muchato uyu mari ikawanda tirambe takavimbika muushoma wayo tirambe takavimbika zvichitange zvisiri kuoneka tirambe takavimbika muchitibatsira komborereva makapo zavo yakumberai adzidzisewo kumirira tozvavafambira mwari vadzidzisewo kudanana kuwirirana
chimwe chinhu chingadiwa mari mudzimu akapoziwa isimba rekuregerera panoda kuregerera ngariwanike mavari michato yavo ifadze chechi dzavo dzigofadza masta vanyori mutsamba rekuponeswa nekuti zvakati nakira maita enyu mwari nekunzwa munyengetero uyu pataa kubuda tichienda kulunch tikomborerei pane mapoka asina kuuya pane paachakwana nepavachakwana ipapo munzwe kunamata kwavo nekuti zvakavanakira muzita rajesu anogara nekusingaperi amen amen toda kutenda ndopaperera sevhisi yedu panogona kudaro paine kukwesherana pakati pedu as couples saka tine masenior pastors vedu ana pastor takaendesa ngatitorei mukana wokubatsirwa kembi isati yapera god bless you tinotenda mwari vatiropafadze regai ndingotaura chinhu ichi nhasi Wednesday setsika yedu tinoda kumboziva kuti tiri vangani pamusangano zvakanaka kuziva kuti tiri vangani inzwa Jesu odaidza ndiani osewenza minda Yese yatoiva ndiani achapova tenzi anodaitsira achazo kupatuso ndiani achapindura diripano nditume kana usingabiri nyanza kana kushumaira shumaira bahedeni akakutendereza kana usiringirosi kana usipauro Tifiran Ana usiri Murindi Parusi Morvesioni Uchino Ngeta Kudenga Kuno Apa upenyu Nemina Matone Sipo Oita kuda kwake ungafanane na Aaron kubatira mprofiti apo mwela ili kufa tenzi anchida ita usazo tine Ini hadi kwa nisibasa Itaba sarano kupa Faila basarake Kasika kumbu pindura Diripano nditunde Sotiwe ne unyope Anikwa nisibasa Itaba sarano kupa Farira basarake Kasika kumbu Sarano kupa Farira basarake Kasika kumbu Pindura Diripano nditume Kasika kumbu Pindura Diripano nditume
Pindura ndiri pano ndituma.